Rava buno risifemberi, chitsauko 5. Muzuva rechipiri rokufamba rwendo urwu, rainge rava namatsurutsuru chaiwo. Vakafamba mutunhu wakati kuti zvino Maingeni asisakwanise kutakura dengu riya. Gore renhamo akatsiga dengu riya pamusoro ndokunanaidzana vongokurudzirana kunosvika kuchikomo chaiva mberi kwavo pane kudzokera shure. Vakananaira vakazosvika Maingeni oita zvokubvunda mumuviri wake. Vasvika mujinga mechikomo ichi, Maingeni akagara pasi akazembera pabwe mwana aburitsa kumusana. Gore renhamo akakwira mugomo otsvaka nzvimbo yokuti vazororere. Akanowana nzvimbo yaiva namabwe matatu ainge akati rimwe kurudyi rimwe kuruboshwe, rimwe pamusoro riri iro guru rainge rakagara richiumba chibako. Necheseri kwaiva nezibwe regomo iro pacharo rakavharira. Nechekumavirira nemunhivi mainge makasangana mabwe aya ndimo mainga makashama. Gore renhamo akabva aronga mabwe aivhara maburi aya omunhivi. Akazotsvaka mamwe mabwe orongera nokuya kumavirira kwainge kwakavhurika kuti achivhara achibva angoita imba yakanaka kwazvo. Akazosiira basa iri panzira asi asvitsa mabwe aya muchiuno. Akazokakaritsana namatanda okuisa muchoto kuti pave nemwoto wakakwana. Apedza zvese izvi, akabva asikazve mwoto sapakutanga. Mwoto wakabvira ndokuzonotora mudzimai wake Maingeni. Akamuwana avata, muviri wake wopisa kwazvo. Akamunanaidza vokwira mugomo muya akabatirazve pasi pamire mumaoko. Vakasvika zvavatorera nguva refu vachikwira chikomo ichi chinhambo chipfupi pfupi. Maingeni akangosvikira pakurara kutaura oita kwokukakatira. Gore renhamo akapererwa nezano. Akamboshena shena nezvikwenzi zvaaizivawo asi zvakashaya basa. Maingeni akati, Murume wangu, ndofa ini. Kana ndafa usazvinetse zvako. Hapana zvokuita musango muno. Unongorongerawo mabwe ndiro ratova guva rangu. Kana mwana pasi pamira azofawo nenzara sezvo usina mukaka wokumupa. Ndizvozvo murume wangu. Wongosara woona woga zvokuita somunhu womurume. Ona ini ndarwara, tafuratirwa nemidzimu. Akabva ati netu ndokumbonyarara akadaro. Gore renhamo akapererwa nezano. Akatarira mudzimai wake moyo wagumirwa worwadza. Maingeni akapinduka ndokutarisa kumadziro ebako iri kana kumadziro eimba yaainge agadzira iyi. Gore renhamo akafunga kuti ndiko kwainga kwava kupera kwake, kuti afe zvake asina kutarisana naye. Misodzi yaGore renhamo yakabva yati mokoto mokoto, akaerekana apfugama ndokuti bu bu bu. Ko nhaimi vari kumhepo, imi midzimu yangu neamaingeni, Chigumbuiko chamava nacho mumwoyo? Kubva manditsigisawo here chitsiga chemwoto pamufudzi? Kundikungira hata yamunobva matungidza nemwoto, mondiringa semwana waPaitundu zvaita sei? Muri kuita semusakasiya budzi panyika pano zvaita sei? Zvokufadzaika kuti mhuri yenyu ipararire muno musango. Muroora wenyu uyu adii zvake uyu maingeni mutorwa. Kana mada kuranga kubva moranga zvenyu ini budzi renyu. Ko mhosva yeurwu rusvava pasi pamire ndeyei? Kana mai vake vafa pasi pamire anorarama sei? Imi muri kuona here ndiine zamu ringayamwiwa napasi pamire? Ngozi youyu mutorwa maingeni ndoiripa sei? Zvonzi ndakamukwezva ndikasvikomuurayira muno musango. Zvomondirinza nziyo isingagare dare mati ndidii? Chamakatadzirwa chii chamusingataure? Ndiyo mviromviro dzeshura raNyamatatu here riya iri? Kana mainge nangoenda chete, ini ndinotevera. Mwoyo wenyu uchichena. Igwangwaidzai rapindwa naro naicho chabaya muzukuru wenyu Maingeni, imi musingaoni. Ko, handiti ndizvo zvandakakusumai kuti mudzivirire? Ndoita sendakazvibereka imi muripo. Kweteka kweteka vana asekuru, imi midzimu yangu. Nyevenurai mwoyo yenyu, imi madzitateguru angu. Imi ndimi mune simba, ndimi munoziva, ndimi munoona. Ini ndadungana nemi imi midzimu yangu. Nokuti ndashaya wandingapumhe huroyi musango muno. Mundidarireiko nhai imi masikarudzi angu? Makazvionepi kuti mutumbu wemunhu ungaorere musango semhuka? Ndiro zera rekufa here iri? Nditateguru upi andirova dzamatumburira? Inga ndakapira imi vaBima kuti muzivisewo vamwe vose. Ndiani wacho nhai imi vaBima mudzimu wandinoziva? Ndiani anotanzika pfumo rake nepamberi penyu achizobaya maingeni muzukuru wenyu imi makatarisa? Nakurirai rwiriko repfumo iri risabaye panyama. Ndinoiwanepi n'anga musango muno ingarape chirwere ichi? N'anga yangu ndimi. Chirapai muzukuru wenyu. Chiitai basa renyu ndisekerere. Tana ndaramba ini muzukuru wenyu. Hazvingaite zvisakamboitika kurudzi rwedu. Zvingatange here nenini mwana muduku kudai? Maingeni ndamupa kwamuri ngaapone tifambe rwendo. Hatingaite mufakose vasekuru. Itai mwoyo chena ndateterera. Bu bu bu. Akaomberera akatsikitsira pasi akatarira Maingeni uyo ainge asingapfakanyike. Aifema zvake zvakanaka asi achidikitira muviri wose. Gore renhamo akaisa musoro pamabvi ake akagoti zii. Akapedza chinguva akadaro. Paakazotarisazve Maingeni akazomunzwa oridza ngonono atokotsira. Uyuwo pasi pamire nayewo akabva angokotsira nezamu mukanwa. Zuva rainge zvino rotanga kurova shaya apo gore renhamo akasimuka ndokutora pfumo nemiseve yake omema nzvimbo yakatenderedza chikomo ichi. Pfungwa dzake dzainge dzofunga kuti zvaiva nani kudai vainge vasina kutiza kwaWarikandwa kuitira kuti kana Maingeni azofa aigona kuwana vabatsiri. Asiwo imwe pfungwa yomunetsazve yoti, Ko, tairarama here kudai vakaziva kuti mumwe mwana mupenyu? Kwete izvozvo chete. Ko, vaya vakaenda kwamambo tinoziva here shoko ravakanodzoka naro? Pamwe tingadai tauraiwa tose. Hayewa, hazvina mhosva kusiri kufa ndekupi. Zvaitika zvaitika, kana midzimu yatifuratirawo ndizvozvo. Paaifamba famba kudai akabva awana michero yakati kuti, matamba neshuma namatohwe. Akakukuta yaaikwanisa kuwana ndokudzokera nayo kumusasa kuya. Akasvikowana Maingena akafa zvake kukotsira asi achitikitira muviri wose. Pasi pamire chainge chapepuka chotopfanhura pfanhura zvacho makumbo namaoko chiri parutivi paamai vacho. Gore renhamo akasvikomutora ndokugara naye omuyeva. Izvozvo mwoto wainge wangosara wamabvunze chete, washaya ainge achikuchidzira. Gore renhamo aneta nokutandara napasi pamire, izvozvo zuva rainge ronanga mukupe. Akamutsa Maingeni uyo akaita zvokupatika achivhunduka akati tende kugara opukuta dikita muviri wose. Akaringa-ringa ndokuzoyeuka kuti vaiva musango uye pamusasa wavainge vagadzira. Maziso ake ainge oratidza upenyu uye chiso chake naicho chainge chasununguka. Izvi zvakafadza kwazvo gore renhamo uyo akanzwa izwi raMaingeni robuda paaitenda michero iya yaakamupa. Akadya matamba amazhumwi kunyanya namamwe aman'on'o mashoma ndokuzodya shuma. Matohwe haana kubata. Gore renhamo akafara kwazvo mumwoyo make sezvo munhu akadya zvinoreva kuti achiri mupenyu. Apedza kudya akanwira mvura. Mupfungwa dzaGore renhamo ainge asisazive kuti makwenzi ainge ambomunwisa ndiwo ainge amurapa here kana kuti midzimu yake yainge ambopopotera. Asi akazongopedzisira ofunga kuti zvose zviri zviviri zvainge zvashanda basa. Zuva rainge zvino rooneka nyika apo makudo ainge odzokera kuzvido zvawo. Sezvineiwo, muchikomo chavaiva vari ichi mainge musina chido chamakudo. Asi kune zvimwe zvikomo zvakatenderedza ainge onzwika kukanuka paainzwa kunhuhwa kweutsi. Vakararira michero iyoyo musi uyu, vakambotandara zvavo kwechinguva ndokuzochizorora. Chifumi chamangwana acho Maingeni akamuka ari nani asi asina kusimba zvekufamba rwendo. Vakabva vangodzika musasapo. Kufambawo kwamazuva ndiko kusimba kwaiita Maingeni. Zuvawo nezuva Gorerenhamo aitenda nokuteura midzimu yake kuti yaponesa mudzimai wake. Zuva nezuva Gorerenhamo ainovhima nokuteya misungo yake. Nemisungo iyi akambobata hanga mbiri netsuro imwe chete. Uyuwo Maingeni aitenge ogadzirawo surudzo rokurungira nyama. Akashandisa matemhe amatamba kuboora tuburi tuduku. Zvino aipisa muti wainzi mudhobho kana kuti chigunguru. Zvino otora dota racho oisa mudemhe riya redamba odira mvura shoma shoma. Mvura iya yosurudzika napatumaburi tuduku twuya asi yasanduka ruvara. Mvura iya inenge yovavira zvino. Ndiro rainzi surudzo iro rairungiswa usavi hwose zvahwo hwava kuiswa munyu mazuva ano. Surudzu ndiro raiva munyu wamadzitateguru edu. Dota zhinji zvaro raigona kuita surudzo. Mvura yainge yawanirwa mitunhu inosvika mitatu. Kazhinji gore renhamo ndiye aiwanzonoichera. Aisabvumira Maingeni kuti afambe fambe sezvo aibepura. Gore renhamo aimora zvake mikoko zvekuti vairarama nemichero uye neuchi hwaaimora uyu nenyama yaaibata nokuteya misungo. Gore renhamo ainge ari muvhimi nechekare asi aitotadziswa kuenda kure kunovhima nokuda kwekurera nekupepa mudzimai wake zvose nemwana. Mhuka dzaiva dzakawanda kwazvo mudunhu iri asi ainge asati awanikidza imwe chete zvayo iri pedyo sezvo dzaimukira kure kana kuti dzaimutiza achiri kure. Nerimwe zuva akafunga kunodzihwandira kwainochera mvura panguva yezuva rovira padzinouya kuzonwa mvura. Nguva yose aitya kuita izvi kuti agorega kudzoka kwasviba achitya shumba kana zvimwe zvikara zvesango. Asi akazenge agutsikana kuti munzvimbo iyi maisava nezvikara zvinotyisa. Achiri munzira kudai akabva aona dimura rebima rivete pedyo nechibwe. Raiva pedyo pedyo naye zvokuti pakutanga haana kutendeseka maziso ake. Akabva angoridzika pfumo napambabvu. Rakakwakuka richigomera asi hakuna kwarakaenda. Rakabva raparumazve pasi sezvo pfumo rainge ratumbura rikabuda neseri. Akamhanya ndokusvikoricheka pahuro nebakatwa rake. Akapfugama ouchira nokutenda midzimu yake nerombo iri. Akatakura mhuka yake nerufaro odzokera kumusasa. Maingeni achiona murume wake achibibidzira kutakura nyama, akasimuka omuchingamidza achimutura otenda achiuchira achiti, Titambire vahombarume, mune huhombarume husina chenza. Titambirei kanyakudirwa, zvaitwa jengeta vacheche, zvaitwa mwana wakache. Tinotenda mhuka huru, maita matateguru, ndimi manongedzera payanga ivete mukaivetsa ikasamuka kana kutiza apo yaripfekedzwa pfumo ayewa zvaitwa nhuka bububu maingeni akasara opedza mazwi aya ototura murume wake kare gore renhamo akatsanangurira mudzimai wake mapirwo ainge aitwa mhuka iyi vakazobatsirana ndokuvhiya mhuka yavo Vachipedza nezuvawo rakabva raoneka nyika. Manheru iwaya vakararira chiropa nerwatata. Surudzo rainge riripo rakabva rapera. Zuva rakatevera, Gore renhamo akaita basa rokuvedzenga nyama iya nokuiomesa pamoto. Maingeni akazoswerogadzirawo surudzo iro ravaitanga vanyika nyama iyamo kuti kana yooma yongooma yarungwa nesurudzo kare. Vakange voshandisa tsaiya yavo kunyika nyama musurudzo. Vakaita izvi kwezuva rose. Nguva yose iyi gore renhamo ndiye aiva mutsvaki wehuni nomucheri wemvura uye mutsvaki wemichero nemumori wonyuchi. Maingeni aisara pamusasa napasi pamire. Aiita basa rokuomesa nyama nokuirongedza uye kugadzira dehwe riya kuti rigozotakuriswa nyama iya yose. Pasi pamire akakura zvake zvakanaka kunyange aigara musango zvakadai. Vakagara panzvimbo apa kwamasvondo maviri namazuva mana. Panguva yose iyi Maingeni ainge asimba zvino atokanganwa kuti akamborwara. Vakazoputsa musasa wavo vorusimudzira rwokupuvira mumasango avaisaziva. Maingeni akatsiga mukwende wake wainge wawedzera nenyama iya yavainge vaomesa. Ukuwo kumusana Pasipamire ainge awedzera uremu. Panguva ino vainge vofamba chinhanho chipfupi nechipfupi vachimbozorora. Vakafamba kwamazuva manomwe ndokubva vatanga kusaona gomo reHwedza. Vainge voonawo mamwe mberi kwavo nomunhivi dzavo. Vaitenge vojairira kugara nokufamba musango saizvozvi. Pakurara vaingodzika misasa yavo chero pavaiona pakafanira. Kutya kwose kwainge kwapera. Zuva rechirimo rainge ropisa zvakanyanya. Misasa nemitondo zvainge zvopfumvutira zvaiyevedza kwazvo. Mvura yeGukurahundi yainge yavanayira vachiri pamusasa paya pakarwarira Maingeni. Asi mvura yeBumharosva ndiyo yakazovanaya vatangana norwendo rwavo. Sezvineiwo, munzira mose umu havana kumbenge vasangana nemhuka dzinotyisa kwete. Mushure mekufamba kwemwedzi wose, vakatanga kuona utsi kutogoka mberi kwavo asi kwakadziva nechokuruboshwe kwavo. Vakanangako. Vakasvika zuva rorovashaya, vakanosvika munzanga dzavanhu. Mwoyo yavo yakafara kunyange zvavo vaitya nokuti vaisaziva kuti vachagamuchirwa sei. Vakazotonyanya kufara pavakanzwa kuti vaitaura mutauro mumwe chete wechiZezuru. Vainge vasvikira pamuganhu wenyika yaNenguwo neyaNyandoro asi vari nechemaNenguwo. Vakagamuchirwa zvakanaka chose, vakaziviswa kuvakuru venzanga. Panguva iyoyo vaibvuwirwa sadza sezvo vainge vataura kuti vaibva kunyika yaVaNjanja. Pavakataura kuti vaiva veShava Nyakudirwa, vakabva vaudzwa kuti maNyandoro maiva nehama yavo yainzi Nyanzira weShavawo Nyakudirwa. Gore renhamo akabva angoti ndiye waaitsvaka. Vakanzi vachizororapo vogozofumorairwa mafambiro zuva raitevera sezvo zuva rainge rorereka vakabvuma. Chifumi chamangwana acho vakarairwa kunzi vagotevedza rwizi Mupfure chete kunyangwe vava Manyandoro vaizongoramba vachibvunza sezvo nzanga dzaManyandoro dzaingotevedza Mupfure. Rwendo rwavo rweManyandoro harwuna kuvaomera sezvo vairara mudzimba dzavanhu. Munzanga nenzanga mavaisvika vaitambirwa norufaro. Mushure mamazuva matanhatu okubva Manenguwo vakanga vatopfuura nzanga mbiri dzoManyandoro dzaiti yaPindura neyaKunzvi. Manenguwo umu Vainge voperekedzwa kubva mune imwe nzanga kunosvitswa kune imwe navanhu vachingovasvitsana. Vakayambuka rwizi Chibide rwaidira muna Mupfure ndokuzosvitswa munzanga yaShambambeva. Kudai painge pasina kupota vachimiswa munzanga nenzanga vachizorongerwa vanhu vaivaperekedza zuva raitevera, vangadai vakakasika kunosvika. Asi ivo Vaiteerera zvavo chero vaiva mumisha yavanhu. Vakafumorukakazve rwendo kubva munzanga yaMashambambeva ndokungodeva naMupfure. Nayewo Mupfure ainge akurawo. Vakayambuka rwizi urwu vakabva vasvika munzanga yaNyanzira ari masikati chaiwo. Nyanzira achionana nemuchamaya wake ainge abva kure kwakadaro akafara zvikuru. Gorerenhamo nemhuri yake vakachengetwa mumba maNyanzira kwamazuva matatu vachimbozorora. Kuna Nyanzira Gorerenhamo akapa chikonzero chekutama kwake kunyika yaVaNjanja chiri chekungofirwa nevana vasati vayaruka. Saka akati ainge atiza naPasipamire kuti kuda zvimwe angararama. Akatizve painge anzwa nezvaNyanzira nevamwe vomunyika yaVaNjanja ainge aronda gwara. Nyanzira akazoenda naye kwaMambo Nyandoro mushure mamazuva manomwe kuti anomuzivisa kuna mambo. Akasvikopirawo Ishe Nyandoro nezvehama yake iyi kuti yaitsvakawo ndimo munyika mavo. Ishe Nyandoro haana kuva namakukutu pakugamuchira Gorerenhamo kuti ave mumwe wavagari vomunyika make chero achizogonawo kugara navamwe zvakanaka. Basa rokumutsvakira pokuvakira nopokurima rakasiirwa mumaoko aNyanzira. Nyanzira akatenda kwazvo Ishe Nyandoro ndokudzokera zvavo vaine rufaro. Munzira mose umu, Nyanzira aiudzawo Gorerenhamo zvinhu zvaitarisirwawo maNyandoro uye upenyu hwomo. Akazvigamuchira zvose nerufaro uye nokuteerera. Akavimbisawo kugara zvakanaka zvisina dambudziko munyika umu. Varume veManyanzira vakaita chirwirangwe ndokumisa musha waGorerenhamo namazuva matatu. Akavakirwa dzimba mbiri kuti yekubikira neyekurara nedura rimwe chete. Kana aizoda kuwedzera izvi aizoita hake gare gare. Musha wake wainge wakavakirwa nechekumapeto enzanga iyi. Kumavirira kwakadziva kumaodzanyemba. Uku ndiko kugara kwakaita Gorerenhamo munyika yaShe Nyandoro ari munzanga yaNyanzira pedyo nerwizi Nyadumbu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.